Right, saka iwe chimbonadzo ntsanangurira munin'ina kaniti what's your plan way forward pawasvika apa nemari dzauri kubata way forward yako ndeye kuti kudi way forward yangu ndeye kuti apa ndakwenda kunochizoita munhu mukuru chaiye ane zvinhu zvake munomu ndowe unoni nemunhu wese ndane zvinhu zvangu ndakusagara mustreet ne ndichaita dzimba dzangu ndoita motikari dzangu dzizhinji dzisingawerengeki. Zviite izvozvo process yauchaita ndeyechi because tuma process yekutanga watoudza vanhu kudhara iyi yekupedzisira ndeyekuti ndichazvitengesa inini so yangu tengesa how kuti ndichapiwa makore anchararama osvika kana makore akwana then ndo ndafa zvangu ndochichaita makore iwawo ndezvipi zvimwe zvaunenge uchiita wakatotsanangurwa here zvese wakatoudzwa here zvinhu kana wakazviverenga mubhuku ayo handisi kufungidzira apa ndakatoudzwa and then ndazvitengesa zvazvo ndofanira kunge ndine amwe marituals andofanira kunge ndichiita by the time ane ndichisurvive ndisati akaita sechi iyayo handisati ndaexplainirwa but pandiri kuenda apa ndichaudzwa. Asi ndine mvunzo ufanire wati wakapinda mustreet une 10 years but iwe vocabulary yako iriratidza kuti iri sharp mawords ekuti rituals unotoziva kuti rituals zvinoreva wakazvitora kupi? Panga ndiri kwamutaro pane kwataienda kulibrary kunongoverenga so maitoverenga vaenda kulibrary vanotokuziva palibrary vanotondiziva. Alright, ndiani anga akakuudza idea yekuenda kunoverenga? Hapana angu anga andiudza idea iyoyo ndini hangu ndangozvifunga semari inenge yakawandisa kamunoziva nongakusha zvekuita nayo exactly but hauzosacrifice hama here nezvauda handisi kunatsoziva zvangu kuti vachati chii but inini whatever zvavachataura I'm going to take that step. I'm not going to return. Alright, isusu wakatitarisa inini mukoma wako kuda nditi namukoma wako Saint. What do you think zvatokwanisa kuita isusu tiri two zvinokwanisa kukubatsira kuti usaite decision yaoda kuita? Maybe toda kumbokubatsira but isusu tiri kutotyawo kuti mwana uyu tomubatsira sei? What do you think kuti munoti hama blazi mungaita izvi I think zvimwe zvandikufunga ndokunosiyana nazvo kana kuti mukandibatsira so I think life yangu inogona kuita better. Unofunga here kuti tine zvatokwanisa kubatsira nazvo kana kuti kudhara? Imi menyuka ndoona kuti mamuchida kubatsira but hapachisina zvamuchaita cause it's too late cause semunhu akatombobata mari dzake zvekuzoda kuti mari dzevanhu aiwa no ndakutoda zvangu chete makatononoka hamuchisina chamunogona kunibatsira nacho step iyoyo chatoitora iyoyo ndokutoitora whether tiripo kana kuti hati whether tatry kubatsira kana hati no matter what. Alright, anyway isusu kana tisingakwanisa kubatsira chitibatsirewo kuti tibatsire vabereki vakatarisa video nevamwe vana vezera rako. What advice do you give them? Kana kuti iwe do you find pride mune zvinhu zvauri kuita? Unovaudzawo kuti chii vabereki vauchengetedza vana vavo sei? What do you think? Right, kune vabereki vari kunzouka I say to them kuti kune mwana wavo kana pane something zvikuitika zvaasiri kunatsofarira ngavagari naye pasi vomubvunza otaura kana akasanatsonzwisisa nekutaurirwa vanenge aita nevabereki wake akaenda mustreet ngavakasike kumutsvaga vasati waita zvandaita izvi cause inini handizoti mwari wangu wati ndirarame kwakareba sei but because of zvandiri kuexperience zvika I have to do it cause handina option pane kuraramba ndichirarama mustreet. Ona kuti munin'ina patakutora wanga uchitodya chikafu chakanaka muri kutorarama life iri bo like kudaka papana vari kutorarama life mustreet wakatobata mapaya bag kuda atotaura akati kuti secho rakabatwa nemupana uyu harisi remumangama ini ndatozviramba ende ndatozovhura bag ka ndikatoona munotori neNike boots Nike I think it's Air Force